chinhu ndakachibata kuti dzvi inyika iri kunzi yakabatwa kuti dzvi naWikinell imi kani haenda kuitaly ndakasvika kuairport pandabatwa nokumai son. mashoko ase eWikinell vari kuti ndivo vakabata matenda ese emuzimbabwe ivo Scott Sakupwanya pamwe chete naMike Chimombe. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Pakati pavo pane waburitsa maaudio uyo anoitwa mpofu mashoko aniki mangwana akanga asina kunyanyorasika pakanzi izoni flying too close to the sun. Icarus was warned by his father not to fly too close to the sun as the wax was going to melt, but iye akabva afarisa ndobva aenda pedo nezuva kusvikira mawings ake atanga kumelta. The wax in the wings melted and it tumbled into the sea and it drowned. Vari kuti mukomana anyanyisa kurira, ngoma yake yanyanyorira izvezvi yakuzotodambuka. So mukomana uyu wekungoti go and see Victor, go and see Victor. Vanhu vachiti anoshanda very hard, unlike all the citizens that are lazy. Zvazobuda pachena kuti mari yake anoiwana kupi. So panyaya yematenders ayo, the audio that I'm going to attach, ari kutaura iye achiti mari ikauya achagona kusheya pakati paSakupwanya mpofu pamwe chete naChimombe. Pakazoitika madisagreements panyaya yekusheya kwacho, wozoshamisika kuti mari yebasa ichazosara papi nekuti mari yese munenge masheyana muchiisa muhomwe. Ataura zvakare nyaya dzemasmall house nekuti how they are going to spend, and zvimwe zvacho zvekutoti Victor hasati amutopuwa mari yake yemota and iko zvino akuchema kuri kunzi dhedhi venyika ivo pfe vehuchi vakadana mukomana vakaita wekubata maoko vachienda kuItaly vakati mukomana iwe chisara uchi ita basa iri, inini ndakumboenda kuItaly ndichinge ndangosvika first thing ndichakufonera totaurirana kuti basa tinorifambisa sei. Gaizika ndo paunoona kuti makandiwa haasi mwari, machanks haisi nyama, nekuti mukomana achasara oga panyaya yake. Panguva yakadai so ndo paunozokandiwa wega ku deep end. Vanhu vobva vati we distance ourselves from Wikinell. Iyo mari yake yange yanyanyisa kurira. Whoever enda unoona Victor, ningi enda unoona Victor, nyika yose yakaenda kunoona Victor kubva kumakwaya kusvika kuma high range, Maybach nema whatever GL whatever, vanhu vachipuwa mota mahara nekuti wangodana zita rekuti Wikinell ukangoti idi huchi zvinobva zvatoita wese kozoti mbuya vakazotozunza shure yavo kusvika vapuwa mota. Vanhu vakati ko iwe wazombonyanyorira kudai uri kumbowana kupi mari? Ari kutaura kuti pane ma5 million anobuda almost every week. Chipi wakatenda rekuvaka mahospitals, at least tione kuti zviri kufamba sei. So Simba Chikanza also called Wikinell achibva angodzamba kubva zvaakangoziva kuti ndiChikanza akabva dropa phone call yake. Paushamwari hwavo pane asina kufarira mari yaanga apuwa ndobva adini alikisa maaudio. Iko zvino hatizozivi hedu kuti safety yake ichange yakamira sei, but munhu wese haachada kuva associated namadzibaba. Ivo madzibaba vanga vanyanyisa kurira guys. Vataura zvakare vakati unongopuwa chimari chako woti 1000 kusmall house, woti 5000 for mabills ekumba, wobva dana vamwe 2 or 3 maartists kunoona Victor, iwo bva wasara neyako yekutenga shangu, ukuri kutenga mota dzekufamba nadzo, ukuri kutenga masinika. Havaneti here vakomana nekuramba vachingotora. Vari kuti iyi ipenjeni. Chanofanira kuitwa nevakomana ndechekuti vanyarare chete varambe vachidya mari yenyika. Zvinorwadza, the general populace is suffering, asi vakomana vana Wikinell vachifidha mazidumbu avo nemari inofanira kudyiwa navanhu. Hey, good morning, members. South Africa has received the money and they said that they want to start off with payments for the 1 million to Better Brands, which is what we had signed the contract for. Then after the holiday, we've been able to engage them because we had agreed to talk for 7 days
mari isazovanetsa nemoney laundering act kuti vaitenge zifu vari kumhanya stere kuda kuburitsa mari. Saka for Easter purposes ndaisa pressure kuti ashama tisire 1 million yedu at least timbotanga kumhanya. So as agreed, Scott otora 350, inini 150, Mike 150, Mpofu 150, then Mom's to up 100, DG to up 100 to make a total of 1 million. And 150 by 4 is 600. Then Scott 200 yake to make 800. Tuweka sawa. Good morning members. Makutomhanya kuita meeting kuti patiri kupuwa mari apa, my expectations akwira. Mpofu akuti tingapuwe mari 2 million US, 3 million. Ndechida kuti madhira aya mukapuwa 100,000 US. It keeps you going. How many times have I got payments? For my payments, this is the third one. Next week I'm getting another one, which is 5.2 million. Good morning members. Makutomhanya kuita meeting kuti patiri kupuwa mari apa, my expectations akwira. Mpofu akuti tingapuwe mari 2 million US, 3 million. Ndechida kuti madhira aya mukapuwa 100,000 US. It keeps you going. How many times have I got payments? For my payments, this is the third one. Next week I'm getting another one, which is 5.2 million. Then kwakuchitanga mamwe zvimwe maprojects asiraya. Pane kupolice, pane immigration, pane chakawanda. Esachuya, mwanga muchingocollecta muri kudya ipension. There's no need to be greedy or to try and aim high and try. What I said is bring new work. Ndakachibata kuti dzvi. Kuti zvekufungidzira. Aenda kuItaly ndakasvika kuairport. Padabatwa roko my son. Ndipereka kusvika padore ndege. Vatafamba mured carpet ndakabatwa roko tichitaura. Saka usara uchidai ichi. Saka svika padore. Apedza kumhoresa vanhu. Apedza kumhoresa maVPR2 kwakuzodzoka. I'll phone you when I get to Italy. Goodbye my son. Ashedzera ndege yanga yamutswa. Goodbye my son. I'll call you when I get to Italy. Vandamhoreswa. Saka ndiri mukati sandikuti take advantage of that. Don't try and eat in what I have done myself or what caused us problems in the past. Each guy, Shamar, to my school fees. How can you cry about my school fees? There's one I think I watch 2.2 million. That's the documentary video. 2.2 million, but you cry about school fees. Saka kuza Shamar, takambukanya ne murungu. But na murungu ata accept a beg. Let's get whatever is there so that you keep going. Because what's difficult for us business people are running costs. Udawina bosi ya 2000, small ziruneza kwa 1000. Pa deni zo ngasimuswa 1, pa bills akaungana 5000 madam. Mali yako mwezi uno ndapeza newe. Asinotara newe 5 yako iga. School fees pamwe 10 pamwe 20 is nothing. Kaka mapedza. Yo kwako mbovu kumarori pamwe ari kukubhadhara tsire kwa maiko zvimwe zviri kubhadhara. But ukaita kama passive income kana bakachuya, it keeps you going. That's what I thought. Okay, fine. Let me reconnect with these guys because both of you have high potential. And more structuring me deal to funny mari. Is going to drought. No one understand. Me structure kuti tongo tista supply bag. Kubatango kanda right. Bag you supply ne Militech. Do supply bag. Chase they are win a contract yacho. Boom. Advance payment. Takutaka this is advance payment because to trust to run mkuru. And one. So I need a team like that. Yes, I've got my own projects. You know my projects I'm going to do money. So I want this, but I need a team like you. We share ideas. Each individual one angle. What do you think? Yeah, it makes sense. Each achaka each coach. Each individual each. And each angle lega, but my payment angle is now come down and you. And so you drink up. I know, guys. 50,000 yes, guy each guy. I know. 100,000. I'm wrong. Trying to go to the south. Come say okay. Chinjai me next week. Name my next week. Go. Good. The other Victor. Boys language ndakuira naro. Vakatoya pana vachivava. Vatuda mota dzedu. Kudzungura chendereka. Why can't you wait? Let me lead the way. Motera kumashure. Vakatoya vaivava na Mike, we want our cars. Taura munhu wako, taura murungu wako. Sanobva ngopera simba manje naye Mwari. And ndafunga kuti these people are, I do not want to walk away from them. Was no 10 million US ago. Imagine, look at the understand level Rasiana. From election time, I'm 10 times higher than I was then. If not 20.
saka level ratisiyanei saka makasara palevel rayo dai takakwira tese step by step would be saka you have to give it time ka be patient ka ngatimire 3 months as we get closer atambopuwa iyoyo it's okay ngatinyarare tichimhanya tichaga basa kune ministry yakati kune chakati chiri kuitwa kakati kune chakati kwakati zvakati tichienda so I don't know ndangotonditi good morning it's food for thought handina ndiri kutuka mangozvinzwira achizvitaurira Wicknell ati iye munhu wemukati ende hapana paachadzika. Ari kuti paakwira ameno akadzika nekuti simba raanga ainaro before elections ranga riri shoma than raanaro iko zvino nekuti ari kudya mundiro imwe chete inodyirwa nemukuru wenyika. Do leave your comments on what you think about Sir Wicknell about this leaked audio nekuti ticharamba here tichisapota tichiuchira achitengera vanhu mabenzi nemari yenyika. Zvinhu zvacho zvakaoma.